Baba D. Baba D. Baba D. My dear, chi kwa komana. Chi. Mukaiti mbotaura. Kumaiti wakatogara. Ndakagara. Baba D nezuro kwaya nguwa ipanapa iwo. Wakumanaka. My dear, munoziya kuti tinenge tanetawo nebasa dzimwe. Nezuro kwaya nguwa ipanapa. Baba D uruzoti mumba hamuna kana mafuta umu. Ende futi muruzoti D nezuro futi akadzoka kuchikoro. Mende mocho akataura tanzi mabooks ake hana kukwana. Matextbook aitaurwa haya hana asati apera kutengwa akakasika kudzoka. Zvonetsa every time ndokugara ndichitaura ndinongopuwa mbiri yekutaura every time. Izvo wauya kawaneta kwabva waundi ndaneta waneta nemafaro akurara. Mukaiti tauri. Asi munoziya maitika. Muno mubedroom maiti nyaya dzemunomundi each and every time. Unenge uchingonditaurira yenyaya dzazodai mumba mwana azodai. Kuno kukubhedroom tenge tisiri mutining ino. Mutining macho wangochite. Wamboti pamukana wekuti nditaure newerewo kana kuti ungori panewspaper kubvira pawauya wabva panewspaper pawabata foni yako wabva pabodi wangu wapa remote nenews. Ungodoti nditaure newe nguwa ini. Wabva ikoko ubva uya bwarara. Ngatitaure izvozvo. Mba muna mafuta ba nyangwe kurukiswa iwora tingachimbota muri kufungene musoro wangu. Maiti. Ayo uri kufungene musoro wangu babati. Mubedroom here maiti ndo maunondibvunza munyaya yemusoro. Tenge tisiri mutining here watadza kunitaura here kuti bati ndoda kurukwa musoro bati mwana ari kuda zvakati. Ndozvona kutaura mubedroom. Alright, it's okay. Basa rebedroom nderei? Aiwa basa rebedroom nderei maiti? Chinduza basa rebedroom nderei? Ameno kandere kurara. Kwemimba saka why iwe uchiti munguwa yekurara unenge uchibama uchitaura nyaya dzako dzina nebasa. Nguwa yechekumuka iye munombondiwanisa mukana wekutaura nemi. Mundiwanisa mukana here. Nhasi wacho mauya nguwa wanonoka futi kuuya nhasi panapa. Nezuro wakanonoka kuuya futi. My dear, ndoda kukubvunza. Muno mumukoti here kana kuti mumba? Ameno imuno muti mui. Urupindura nuraro. Imanti mandibvunza. Saka unondibvunza mune ameno muno muti mui mukoti here mumba muno. Ko kana muri mukoti kana uri chingori judge kana uyu chingoni judge akandingoende kujeri kwacho ndingodopike kawani. Nekuti ndabvunza. Nekuti wabvunza mubedroom here. Izvo zvikana appetite yechikafu yacho ndoiona kupi uchindibvunza mubedroom ndoiona kupi appetite yacho. Appetite magara muna nekuti mama akatorara kare. Muna ne appetite anongode kwachipinda nekutoti nanga kuchikafu. Iwe chitanga undifurufusha kudaro appetite yake ndoiona. Uri zingizi. Pamuroma pamari unenhunzi uri mukadzi rudziko iwe. Hapana, ndinotora nemukana wangu wekutaura uku. Unomboendawo kuchina umbondonzwa zvinoitwa mumadzimai. Iwe ndokubata mura neusiku unotinzwa. Iwe nekuti ndabvunza kuti hamuna mafuta here mumba muno. Unondibvunzira kudining my dear, kwete mubedroom. Basa remubedroom nderei? Enda kuchina umbondoonawo zvinoitwa nemamwe madzimai. Kwete uramba uchingondifurufusha ndakwenda ndogara mudining chisara urari. Saka uri kuenda kupi? Kuti pane zvandataura zvandakanganisa. I think murume wangu ndamutadzira ini. Pane dzimwe nyaya dzisingaiti kuti taisafanira kutaura nyaya idzi mubedroom idzi. Rega ndinomukumbira ruregerero. Ndamutadzira murume wangu. Ndinomukumbira ruregerero. T1 station.